Hello guys, welcome to KUPAIDEA YouTube channel. Chukundira nyejo watikaona achitaura panapa pamusoro pamaitina Madam Boss. Achitaura izvo achiti apo makapedza gore rakapera mushitukana mucomment section nenyaya dzima celebs tikakutsiurai kuti ingoitai zvemari. The rest is noise. Zvino muchadiva sikana, love is leading. Tsvagai mabasa, ndinokudai manzwa. This is Joy achitaura. Ndokuona zvekare vanhu vachidaira vachiti but newe futi uripo futi pakutukana, hausi mutsvene zvako iwewe. Joy ndiye akatokonzera nyakanyaka uyu. Kutorwa picha doesn't mean good they are besties. Uyo, sit down uku. Joy is obsessed with Madam Boss. For some reason, she thinks she runs Madam Boss like she has authority to say stuff about her. Iwe Joy hadina basa newe or whatever you hold against Madam Boss. She's a national treasure and tumuna kadaru. And you'll never be like her. Ropenga irozi Joy, nyarara uko hausiri wakakonzeresa noise iwo uchifunga kuti mchaida team up na Felistas kusote satira. Ketina dzosa foot recording iya, pamwe rakangaona kuti raiva involved sisatan remunu. Taura ako shamwari, richimira mira kane, achienda kwese mkadzu inyoka chaiyo. Zisatan ra kunyaraga, nikuti rakaona kuti nana feli hazvina kushanda, kaya kuti wese waiwa kuno, asikushaya nedera wakasangana kana kuprimark chaiko for coffee a pound. Utumati mashamwari iwayo. Taura ako shamwari yangu. Ndaito zvibvunza ndega hapana ushamwari. Mbuya yoeda kudiwa nevanhu ichifumura taira. Manje fela akatona kuti mbuya vozinyoka. Iwe Joy ndiwe umwe iwe. Uyo akunyaraka. Shuku kuiri mudoto. Wakafumura taira. Garapasi Joy. You caused that drama, remember? I don't get it. Does having a picture taken with someone mean we are friends? Vaifanirwa kudii. Rato rwadziwa ndori mwezi nyoka iri. Akamuudza kuti vanhu vanokomenda nyaya dzepa social media vasiri kubasa ndiani. Iyo nyaya yekuzviona kunge ndiega anoshanda nekumainda business rake. Kunyora comment kunoda 30 to 50 seconds akudi 24 hours. And vanhu vanokomenda vatori kubasa kana kuchikoro. Makaunza drama ba social media vanhu vanotokomenda, we are not here to mind our own business. Sorry hako please, continue neiji chohomwe maziso iji. She contributed 90% pakuparadzanisa vanhu uyu. Doise anesu iwewe, ziva zvekuita business rako uko. Akukangana kuti ndiye honzerisi nyakuenda pa live ya Ketina, imbwa iyi. Dzango nyadzana Joy, iwe ndiwemwe wacho, dai wato tichaita sei, wazviitawo include. Nemiwo sisi Joy muripo musada kuzviita mutsvene apa. Iri rinopenga iri, apa ndiro zinyoka zvaro. Wakunyaraka, isu tiri nani zvinoperera pa Facebook, kwaiwe unoenda kumba kwavo vese, uchanyarirepi, zimutsipa Joy mudoto. Ndiye the biggest one kuvaparadzanisa, akunyara. Wakafumura taira garapasi Joy. Joy ndiye unyakwese uyu. Taira ndiye angori machua. Icho chaitonyara nokuti chakati ndakachidzinga pamuchato uya wekumama uya. Ane dzungo uyu ngape vanhu mari dzavo. Uya anongopengereka ne women empowerment yekupenga. Asi aita gang up uko. Anopenga Joy asi aive number 1 kumhanya neguwa nonsense. Rinoda wanesara attention. Iwe uri suku kuiri. Ndime maikusanira taira nere mhazhare island iri. Ana Joy ndivana nzvenzvanaka. Uyu ngagare zvake pasi. She contributed so much pakuvenga apa. Ndiye trouble kozva iyeyu. Tibvire uko Joy. Joy ndiye akatokonzera noise yese iya. Anopenga uyu. Ndiye mumwe futi asingagone kutamba nevamwe. Ushamwari wemade in China. Vese kunyangirana uko nemashoko esaya. Avanofumurana upfambi hwavo. Aiwa ushamwari wokudhara manje. Uye anotopenga zvake, ndiye aive number 1 kuti team ningi. Ndiwe honzeri Joy, tibvire uko wave nenyadzika. Kwokutora pikwirana here. Joy woti kuipa face neudofo futi. Uyo amunoti Joy anosvota semazuva adhailutwa na stepmother. Ane chinakira kunge chibereko chehure. Ungati iye ndiye mutsvene, achingoti face yakaumbuka kunge mukati membiya ine muteuro wenhova. Uyu anondibhoa akazopa here vanhu mari dzavo. Akanganwa kuti anga ari pa center pe everything. Senyika love lead yedu iri pa keyboard. Maskandal enyu kutandara kwedu zvema team rato drama iro. Iyeyu ndiye aitofarira kunetsana kwavo uyu.
Uyuhuwi anasota ngetie kupisira iliku nwane mangai. Zikama uko. Uyane dase benzi ndia iwe pasenda wani. Inga maiti taka taura pa interview kuti vano sangana kuma eventa kawanda wani. Vano mwore sana. Vai itazwiripo sope raipapo. Iwo kato vunzwa guwapa National Radio Joy. Tipvire uko. Nyarara ndiwe mroi iwe. Mashoko yeku wadzwa kuona maiti tina madamboso wa shitoro wavese mapichayo. Ndia alukuto nyara wese. Akangana kuti vakamboita katimu zvavo. Hai watakuvaziva vanenge vapera kunonaka. We know Mighty Dishi went kumba kwa Madam Boss paakaita accident. But doesn't mean vachiri kuirana zvekudaro. In fact iwewe ndiwe nyuka yacho yakawedzera hondo idzodzo. Saka ukudza keti kuti ndiye ari kurira Madam Boss on behalf of Kitty here. Did kamchacha go kwa Madam Boss? Yes, she did asam na mafotos amakaona nekuti Felista zakazvininipisa akakumbira regerero. Rarwadzwa zichembere iri, ndora emira mira semweya yetsvina, zinyoka kokunyarara unobvei. Uyu dai anyarara zvake, plus ngati siye nengotudza kuti kutsvaga mari, iye ari kutsvaga kupiko. Kuhura nemuruma nemhuri ndokutsvaga kwacho mari here, ngati garire pasi, anoswera aku NHS uko. Unge aine insurance. Joyi ukazwa kuti Tyra na Felicitas vakabva kuresa unobatsirika. They are like sisters. Imi ndima kutsvagawo limelight nawo. Anyways, Romo ndosaka uri zidada. So drop a comment below games amunozvona sei pamusoro penyaya ya Joyi guys. Uye na Madam Boss na Mighty tiri kutaurika masvis guys. So drop a comment below mzamunozvona sei. So until meet again bye for now.